Rukarira urorangun rusimbire kuna Kristu andinawiri nemunu asimuzitara Jesu dinamira kuna Jesu dieramane yangu simwendi chanyura zangu kuti awi kwangedima titi zake yogarira mume pauru yesimba ruwako rwake ndobata nginomira kuna Jesu diedombone yangu simwendi chanyura zangu chirangano chake icho nechitidzo chero paro zvinondi paro rusimbiro pakati pemadambudzo ndinomira kuna Jesu ndiedomboneyo yangu zvimwe ndichanyura zangu apo anenge ouya netsuri ichazoridzwa ndinoda kuti ndimire naJesu parudyi rwake ndinomira kuna Jesu ndiedomboneyo yangu zvimwe ndichanyura zangu ndinomira kuna Jesu ndiedomboneyo yangu zvimwe ndichanyura zangu. Jesu wangu mudiwa ndinouya kunemwi mananda andibata chiripo champupuri ndiwige muponesi akara kwa nyarara munanditungamira kumushawe kurenga ndimwi chidziwiriro akuchina sechimwe musandisiye ndega tenzi mundibatsire ndosimbira kunemwi rubatsiro zverangu mundifukidze ini ngemapapiro enyu ndimwi Kristu ndinoda zvese zvamunondipa simudza waputika rapanyi vanorara zita renyu royera ini ndega ndashata ndazara ngezvitema mwazara ndinemutsa kunemutsa kunemwi wekuchenesa ini rega uzondirapa moyo wangu mukati zvetsimere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe chiwerera kuzondipa upenyu zvetsimere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe chiwerera kuzondipa upenyu zvetsimere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe chiwerera kuzondipa upenyu zvetsimere upenyu pinda mumoyo wangu rirambe chiwerera kuzondipa upenyu.
Toda kutenda Mwari. Tichapinda zvino panguva yemunamato. Zvikuru nhasi tichanamatira kuregererana nekuregererwa naMwari. Saka ndichakumbira mufundisi tinamatire. Namatai kuti kutanga tiregererane pachedu. Takatadzirana vana mukoma nevanin'ina. Toda kunamatira kuregererana. Ndichazonamata kuti Mwari atiregerere sekuregerera kwatinoita vakatitadzira. Saka ndichakumbira nguva ino kuti tose tipinde panguva yemunamato. Ngatinamatei. Mwari vari kumusoro kudenga, toda kutendai nokuti nyasha dzenyu dzinogara nokusingaperi. Tinouya pamberi pechigaro chenyu chemutsa Mwari, tichikumbira simba rekuti tiregererane. Tingagouye seiko pamberi pechigaro chenyu isi tisina kuregerera vatogara navo? Tingagode sei imi kutanga tisati tada vatinogara navo? Nokuti munototaura kuti tangai madanana pachenyu. Ndokuti nyika izive kuti zviro kwazvo ndimi makatituma. Mangwanani ano panguva dzino tinouya tine chikumbiro ichi. Tipeiwo moyo unoregerera. Taregerera Mwari, tenderai tikanganwe, kwete kuzorangarira nekurangaridzana. Asi imi kana matikanganwira sekupatsana kwakaita kumabvazuva nekumavirira, ndo zvamunoita kana muchibvisa zviri kwatiri. Tinokumbirawo moyo wakadaro Mwari. Tinogoneka bedzi kana imagara mumwoyo. Matipa simba rokuregererana, tigare mamuri nguva dzose. Nyasha dzenyu nerudo rwenyu zvigotiteera mazuva edu ese upenyu. NdiJesu tanamata. Amen. Amen. Baba wedu vari kumusoro kudenga, toda kukutendai pazuva ranhasi. Tinokutendai nekuti muri baba wedu, uye tinokutendai nechipo chemunamato. Tinouya kwamuri Mwari nekuzvininipisa kwose, nekugamuchira kuti tiri vatadzi pamberi penyu. Takakudarikirai kubva pauduku hwedu kusvika nazvino nanhasi Mwari, tiregererei. Tinokudarikirai, tinokutadzirai mumufungo yedu, tinokutadzirai mune zvatinoita, tinokutadzirai mune zvatinobata, tinokutadzirai mune zvatinofambira, tinokutadzirai mune zvatinodya, tinokutadzirai mune zvatinoona. Kuita kwedu kwose Mwari nemifungo yedu yose yakaipisisa kwazvo pamberi penyu. Asi tinouya kwamuri Mwari nhasi tichibvuma nekugamuchira kuti imi moga ndimi munokwanisa kutiregerera. Ropa renyu Mwari rakadeuka pamuchinjikwa ndo rinokwanisa kutigeza zvivi zvedu. Tisambeiwo Mwari mumaropa enyenye. Muimbi akaimba riripo tsime rizere Mwari neropa rinokwanisa kutigeza zvivi zvedu. Ndo ratinonamatira muzuva ranhasi Mwari, kuti dei mungatiregerera Mwari kudarika kwedu. Matiregerera tinotsvaga simba rekukwanisa kukuraramira ise zvamunoda imi. Tiri toga hatikwanisi kumira, munotiregerera nhasi tigoputsika, asi tinotsvaga simba rekuti matiregerera nhasi Mwari tikwanise kumira, tigomira pazvitsidzo nemhiko dzatakakuitirai kubva kare. Maita henyu Mwari tinotenda, nekuti hakuna mwanakomana nemwanasikana wenyu akauya kwamuri achitsvaga kuregererwa, amakamusiya akadzokera ari zvaari. Saka tine mufaro kuti pari kutanga musangano uno zvivi zvedu zvose zvaregererwa. Matigeza, matisamba tava vatsva, uye matipa simba rekurarama sezvamunoda. Maita henyu Mwari tinokutendai, takatarisa kwamuri nekugamuchira zvikomborero zvamunopa avo vamakaregerera. Maita henyu Mwari nekunzwa munamato wedu, tanamata zvose tichipota nezita raJesu Kristu. Amen. Amen. Ndokuchingamidzai mose muzita ratenzi wedu namuponesi Jesu Kristu. Amen. Ndokuchingamidzai kuvhiki rino ratatsaura vhiki remunamato, kuti titsvake Mwari kuburikidza nemunamato. Regai nemokuudzai kuti munamato wakatinakirei. Pane zvombo zvose zvatakapiwa mumaoko edu, chombo chikuru chatakapiwa chombo chemunamato. Kana mukadzidza bhaibheri renyu zvakanaka, muchaona kuti munamato unokonzeresa zvizhinji muumambo hwaSatani. Asi pawa iri remunamato, kana tikanyatsodzidza zvakanaka, muchaona kuti munamato chinhu chiri nyore kuti uite, asi ndo chinhu chakaoma, ndo chinhu chinoshayikwa zvikuru pavanhu vari kurarama nhasi. Regai ndikuverengerei imwe statement yandakasangana nayo, ndichaiverenga muchirungu ndoidudzira kuisa mumutauro wedu weshona. Unoti,
Prayer is the answer to every problem in life. Yeah. It puts us in tune with divine wisdom, which knows how to adjust everything perfectly. So often we do not pray in certain situations because from our standpoint, the outlook is hopeless, but nothing is impossible to God. Nothing is so entangled that it cannot be made right by the loving Spirit of God. No mistake is so bad that it cannot be remedied with God's help. Amen. No human relationship is so strained for God to bring about reconciliation and understanding to all concerned. No habit is so deep-rooted that it cannot be overcome. No one is so weak that he cannot be made strong. No one is so ill that it cannot be healed. Yeah. No mind is so dull that it cannot be made brilliant. Whatever we need or desire, if we trust God, he will simply supply it. Amen. Amen. Because there is nothing God will withhold from us if we ask in prayer. Amen. Gaitise mshona. Yeah. Munyori arikuti munamato ndo minduro kudambudziko rose muupenyu. Hakuna chisingagoni kupindurwa nemunamato. Munamato unotiendesa mugwara redenga. Munamato unoita kuti iwe upinde mugwara redenga. Na ukana uine problem munyori aisa pachena. Nguwa zhinji hatina mati nokuti unotarisa dambudziko rako. Wona pasina minduro. Woti zviri nani hakuna kusiri kufa. Hapana chichachinja. Usingaoni simba remunamato. Ndikudze imurandakadzi achinyora mubhuku rake rinonzi Matsiko kuna Kristu, anoti ngirosi dzinoshamiswa padzinotarisa pasi kuti munhu wenyama achaenda sei muzuva yaasina kunamata. Saka nguva zhinji tinoipambadza nekutarisa dambudziko rako woti hairi dambudziko, harina solution, minduro hapana, asi minduro tiinayo kuburikidza nemunamato. Rega ndikudze zvinoita munamato. Munamato hatinamati kuti tiziise Mwari dambudziko. Munamato tinounamata kuti iwe ugadzirire kugamuchira Mwari. Munamato hauburutsi Mwari kudenga kuti aburuke, asi munamato unosimudza iwe kuti usvike kudenga. Saka wadirei kuti urambe uine dambudziko rako, iwe uine simba remunamato. Patichona panonetsa, panonetsa ndepekuti murandakadzi achinyora ati we pray so little. Kana paine chinhu chiri kushaika munamato. Munamato kuita sei? Munamato kutaura naMwari sekutaura neshamwari yako. Saka kana paine chinhu chachakafanirwa kuti chireruke, kutaura naMwari. Nekuti shamwari. Ishamwari. Mwari ini ndiri mutadzi. Tarisai maziso angu anondikurira. Pofomadzaiwo maziso angu kumadresi. Semataurira ungaite neshamwari yako. But pfungwa dzemunhu dzakafunga kuti kuisa sungawirirano yamashoko, madzitsi nezvivakamberi, nenyau dzosingwi netsumo kuna Mwari ndokuti anzwe. Mwari haasi kutsvaga dzitsi zvivakashure Mwari ari kutsvaka simple language. Mwari ini handina kukwana, ndikwaniseiwo kuburikidza nemweya wenyu. Semataurira unoita neshamwari yako. Haasi kutsvaga kuti uwe eloquent nefluency. Mwari ari kutsvaka chinmira unzwe zvinotsvakwa naMwari mumunamato. Chaanotsvaka kurevesa, chaanotsvaka kuperera. Ukaita zvinhu zviviri, Mwari kana achipindura anopindura paripotyo. Kana paine kurevesa nekuperera. But chiri kundishamisa nechinondisuwisa, we pray so little. Why do we pray so little? Sei tisinganamati iro riri simba ratakapiwa. Kaindi kuverengerei vhesi rinowanika pana Luke chapter 18 vhesi ya 1. Zvino akavaudza mufananidzo wokuti
vanofanira kunyengetera nguva dzose vasingarashi moyo. Ndi Jesu ari kutaura nevadzidzi zvikanzi vanofanira kunyengetera nguva dzose vasingarashi moyo. Jesu pano chinondishamisa mufundisi ari kutaura nevadzidzi achivadzidzisa kunamata. Ari kuvadzidzisa pfungwa yekuti vanofanira kunamata nguva dzose uye vasingarashi moyo. Chiri kundishamisa padzidziso yaJesu ndechekuti yakanangana nevadzidzi vake. Kana paine vanhu vaifanira kuwanikwa vari vanamati vemazviro kwazvo nemandorokwati vakanga vari vadzidzi vake. Saka chidzidzo ichi mupfungwa dzangu chaisafanira kunge chakanangana nevadzidzi vaJesu. Ndo chidzidzo chaifanira kunge chakapiwa vaedheni vasingatendi, chaifanira kunge chakapiwa vanopira nekunamata kumidzimu, kuti aiwa imi zivai nekudzidza kuti munamato unofanira kuitwa nguva dzose uye tisingarashi moyo. Asi chondishamisa pano ndechekuti vadzidzi vaJesu vanomutevera nguva dzose ndo vari kunzirwa chidzidzo chekunamata, ndo vari kunzirwa chidzidzo chekuti vanofanira kunamata. Funga inobva yaya kwandiri ndeyekuti kana pane vanhu vasinganamati, ndiwe neni vakanditeerera nhasi, iwe neni vadzidzi vaJesu, iwe neni takatevera nekubvuma kutevera Jesu, asi ndisu tinowanikwa tisinganamati. Muparidzi ataura zvikaisimba simba redu nezvombo zvedu zviri mumunamato. Choshamisa ndechekuti sei tisinganamati. Zvikanzi Jesu ndobva ataura kuvadzidzi. In fact mukaverenga mukadzidza muchataona kuti ichokwadi vadzidzi ndo vasingatonamati, vateveri vaJesu ndo vasinganamati zviro kwazvo. Mukadzokera kumashure ndo vekutondokumbira Jesu kuti tidzidzisei kunamata. Jesu akapindura akati kana muchinamata munoti Baba wedu vari kudenga, nekuti vadzidzi vaisaziva nekusagona kunamata. Saka kana pane vanhu vasinganamati ndo vana maidhoka vakatikomberedza. Kana pane vanhu vasinganamati ndo maeridha akatitenderedza. Kana pane vanhu vasinganamati ndo avo maadvents vakanyikwa mumvura zhinji, ndo vanhu vasinganamati. Sei vadzidzi vasinganamati? Rangarirai vadzidzi paya Jesu achidzika kubva mugomo. Vadzidzi vakonewa kudhirana nemukomana akanga aine mweya wakaipa. Zvikanzi vadzidzi teererai, apa matadza makoniwa. Chaita kuti mutadze kudzinga mweya wakaipa ndezvekuti iri dambudziko iri rine kanamatiro kacho kamusiri kuita imini kanoda kunamata nekutsanya. Zvoreva kuti vadzidzi vainamata vasingatsanyi, vasinganamati zvakakwana. Vateveri vaJesu ndo vasinganamati. Maadvent youth akanditarisa ndo vasinganamati, nemaambassador ndo vasiri kunamata. Zvikanzi pano vadzidzi, regai ndichitokudzidzisai kuti kunonamatwa sei. Regai ndiwe nemufananidzo. In fact vadzidzi zviro kwazvo vaisanamata. Manyaneni paGetsemani Jesu akuda kundoroverwa, ndokutora vadzidzi vatatu ndokuenda navo zvikanzi imi vakomana chisarai pano muchindinamatira. Peter, James naJohn. Kana paine vadzidzi vandaingatarisira kuti vanganamata zviro kwazvo ndivana John ka, the beloved disciple aidiwa naJesu. Kana pane mudzidzi aifanira kuva munamati mukuru ndiye Peter, ndiye aizviita mukuru wevadzidzi. But ndo vanowanikwa naJesu vakavata panguva yekunamata. Saka chinoitika vana vaMwari vazhinji havapo panguva ino yemunamato, vakavata vari kufanira kunamata. Nguva dzekunamata vazhinji tiri kuvata, hatibudi mumagumbeza, toda kudzirwa nekuti kunotonhora, hatiwanikwi kumaprayer band nezvikonzero, tiri kuvata panguva yekunamata. Ndosaka Jesu auya panapa zvikanzi regai ndichitovadzidzisa kuti munofanira kunamata nguva dzose. Regai nditaure hama vadikani, chinondirwadza ndechekuti simba takatoripiwa, zvombo takatozvipiwa, asi hatisi kuzvisevenzesa. Hatisi kuzvisevenzesa, ndosaka vhesi Jesu auya akutidzidzisa kuti imi munofanira kunamata. But pane pfungwa yandafarira zvikanzi munofanira kunyengetera nguva dzose. Nguva dzose. Jesu anotaura pfungwa yakakosha mufundisi. Jesu ari kutiko munofanira kunyengetera. Nemhaka yei zvakakosha kunyengetera? Kana tiri panguva yekunamata
ndonguva yatiri kuexpressa kana kuratidza kana kutenda kuti Mwari ndiye akasika. Saka kana tichinamata tiri kutenda kuti isu hatisi chinhu kana tisina Mwari. Saka tiri kutenda ukuru hwaMwari pakusika. Ukuru hwake hunooneka pakudii. Mwari akasika zvinhu kubva pasina. Saka kubva pane zvisipo akabva aita kuti zvivepo. Saka zvinoreva kuti iye akanga aripo kuvapo kusati kwavapo. Saka anogadzira kubva pasina achizviunza pazvinhu ndo zvatinofanira tinamate. Saka ukatarisa ukaverenga Jobho achitsanangura 41 verse 11 anototiko Mwari vachisika anobudisa pachena. Mwari anotiko kana paine wandakakwereta pandaisika ndakamboti ndapererwa nenyeredzi ndokumbirawo mumbondipawo nyeredzi ngauye kuno ndimuripire. Mwari waita zvinhu kubva pane zvisipo. Saka nekudaro nemhaka yekuti ndiye akasika anofanira kunamatwa nechikonzero chekuti musiki. Namba 2 mucharati ukuru hwake hunoonekwa pakusika, hunoonekwa pakudii, pakupozishena kwaakaita nyika. Dai Mwari wakasumudzira nyika nechamudenga vanhu vaiparara nezuva. Dai Mwari wakadzikisa nyika vanhu vaiparara nechando. Saka umwari hwaMwari hunoonekwa kugona kugadzira nyika nekuisa papozisheni yekuti munhu haakwanisi kuparara. Zvipenyu zvinorarama zvinogona kurarama zviripo. Saka ukuru hwaMwari hunodaidza munhu kuti amunamate mhaka ndeyei ndiye akasika. Saka zvakakosha izvozvo. Mukaiverenga Mwari achitotsanangura anoti upenyu hwemunhu. Ukaiverenga nyaya yacho kuna Job chapter 12 verse 10 anotiburitsira pfungwa yakakosha. Upenyu hwemunhu huri mumaoko aMwari. Saka kana Mwari achitaura nemunhu haasi kuadhiresa munhu ari kure, ari kuadhiresa munhu ari mukati mechanza chake. Saka kana upenyu hwemunhu huri mukati mechanza chaMwari hauna chikonzero chekurega kumunamata, nekuti iye ndiye anosika kuti tirarame hunge Mwari akabata upenyu hwedu. Dai taikwanisa kutora vapfumi kana varombo tovaisa pachikero toti vapfumi uku, in fact ndi Solomon achitsanangura anoti tikaisa vapfumi uku tobva taisa zvisina maturo uko, vanity. Zvisina maturo zvinorema kudarika munhu. Saka une chikonzero chekuti unamate Mwari nemhaka yei. Pasina Mwari hapana upenyu. Namba 2 tinodhipenda naMwari uyu kuti tirarame. NdiMwari anotiraramisa. Hakuna munhu anoita zvinhu zvake oga. Saka semwana anotemba nemubereki wake, anovimba nababa vake, isu tinofanira kuvimba nababa vedu vanova Mwari, ende tinofanira kugara tiri vanhu vemunamato. Ukaiverenga Jesu achitsanangura pana John 14 verse 14 anoti chose chamunokumbira kuna Baba muzita rangu ndichachiita kuti Baba vakudzwe mumwanakomana. Saka zvinoreva mufundisi ndezvekuti kana muine mwana mukomana, mwana wenyu haaendi kuchechi akashama, munopfekedza mwana. But ngaendi kutaurei mufundisi, mwana wenyu haana problem nekuenda kuchechi akashama, anogona kungoenda akatotamba navamwe. But tinoita kuti mushaye hope mumupfekedze. Inyaya yezita renyu, nekuti mwana akashama tinotaurwa nezvacho ezita renyu. Saka Jesu ari kuti pano nemhaka yezita rangu, nemhaka yekuti munongodaidzwa kuti vana vangu, ndinokupfekedzai naizvozvo. Saka nekudaro tinofanira kuti tive vanhu vanonamata. Saka Jesu ari kudzidzisa pfungwa yekuti tinofanira kunamata nguva dzose. Kunamata declaration of our faith in God's ability to grant us zvese zvatinoda mukati meupenyu. Mwari anogona kutipa zvatinoshuira mukati meupenyu. Zvisinei nekuti zvakakura zvakadii. Ukanzwa Pauro achitsanangura kuna vaKorinde mufundisi anoti kuna She wedu zvese zvatinokumbira ndihomwe, hamuna kwete mari. Saka tine chikonzero chekunamata. Mhaka ndeyei zvatinokumbira ndihomwe. Kana uchitsvaga muchato kuna Mwari ndihomwe. Kana uchitsvaga basa kuna Mwari ndihomwe. Kana uchitsvaga kuporeswa kuna Mwari ndihomwe. Saka huna chikonzero chekurega kunamata. Saka munhu anofanira kuva munhu wemunamato. Ndo zvinhu zvatiri kutodzidza panapa. Chimwe chakakosha kutonamata kwakakosha nemhaka yei. It's a declaration of our obligation to God. Tinofanira kunamata nemhaka yei, ndo zvaakataura. Saka rotori basa remunhu kunamata.
saka una chikonzero chekurega kunamata nemhaka ine imwe nguva shoko richitaura rinototi nyange munhu akakuva mukuru zvakadii mweya basi chero vakuru vamungafunga nezvavo bhaibheri rinoti mweya basi hapana nezvo mweya wamwari ukabviswa hapana munhu saka nemhaka izvozvo kune vakuru vanotyisa mufundisi bhaibheri riri kuti musatya munhu mhaka ndeyeyi mweya basi ityai mwari namatai mwari mhaka ndeyeyi ndiye akasika saka ndiye ari kuti pana pamufundisi munhu anofanira kunyengetera nguva dzose asingarashi mwoyo but pane pfungwa inobva yazoenda pamberi yandifadza munhu ngaanyengetere nguva dzose mufundisi but mukunyengetera ngaarege kurasha mwoyo. Zvino wakavaudza mufananidzo wokuti vanofanira kunyengetera nguva dzose vasingarashi mwoyo. Jesu ari kutaura nyaya iyi kuti vanhu vadzidze kuti pane kugamuchira kwakasunganidzwa nekukumbira, pane kuwana kwakasunganidzwa nekutsvaka, pane kuzarurirwa kwakasunganidzwa nekugogodza. Ngandidzokorore. Pane kugamuchira kwakasunganidzwa nekukumbira, ende pane kuwana kwakasunganidzwa nekutsvaga, pane kuzarurirwa kwakasunganidzwa nekugogodza. But nzwisisa kachunhu ichi pandinosvika kumba kwenyu handidai ndototarisira kuti muvhure, ndinogogodza, ndinoramba ndichidini, ndichigogodza kusvika madaira. Ndikarasha moyo ndagogodza kaviri, pamwe ndaihwikwa pakugogodza kwechitatu. Saka bhaibheri kana richiti kurasha moyo, kushaya motivation, waakushaya chikonzero chinoita kuti uende mberi, and yet there is every reason for you to go forward. Unoziva kunonzi kufenda nechishona, kungonzwa mweya uchipwera, mweya uchingoenda. Pane vanhu vasvika pastage iyoyo yekuti vanongonzwa mweya uchingopera, mweya but vakada kuedza kutsvaga kuti chikonzero ndechei, havanzwisisi kuti chikonzero ndechei. I need you to know kuti ukangonzwa mweya wakuenda uchipera simba, ndo pari kunzi naMwari do not faint. Terera, the greatest tragedy is not that of an answered prayer, but the greatest tragedy is of prayers which are not offered. Namo yedu handi yekuti munamato haidairwi, namo yedu ndeyekuti munamato haisi kuitwa. Imwe namo yedu ndeyekuti tinoenda pamunamato tine mashoko asi moyo pasina. Ndingaenda hangu pamunamato ndine moyo asi ndisina hangu mashoko, ndikadaro Mwari vanondinzwa. Ndoda kuti munzwisise pfungwa iri panapa. Ande ineni pabhuku raEzekiel chapter 36 timbodzidza zvishoma ipapo. Verse 33 inoti, zvanzi naShe Jehovha, nezuva randichakunatsai pazvakaipa zvenyu zvose, ndichagarisa vanhu mumaguta namatongo achavakwa. Hanzi china Jehovha, nyika yakanga iri dongo icharimwa, iyo yakanga iri dongo pamberi pavose vaipfuura napo. Ipapo vachati, nyika iyi yaiva dongo, yafanana nomunda weEdheni. Maguta akanga akaparadzwa akasiyiwa aiva matongo, iwo avakirwa ogarwa. Verse 36, ipapo marudzi akasara kumativi enyu ose achaziva kuti ini Jehovha ndini ndakavaka nzvimbo idzo dzaiva matongo, ndikasimazve pakanga pakaparadzwa. Ini Jehovha, teererai, ndakazvitaura ndichazviita. Saka iplani yaMwari itoripo. Mwari ari kuti Israeri, ndakaronga kugadzirisa matongo ako, ndakaronga kukuisa panzvimbo yakakwirira. Dzimba dzakanga dzaputsika ndichadzigadzira dzigofanana nemunda weEdheni. Ndini Jehovha, ndazvitaura, ndini ndichazviita. Asi chinzwa verse 37, zvanzi naShe Jehovha, asi ndinoda kukumbirwa chinhu ichi.
hapana anzwa Ndoda plani Come on. itoripo amai zvangu mwari akaronga kare Yes. kuti Israeri ndoda kuiropafadza asi ndisati ndairopafadza Israeri ngaikumbiri Come on. plani itoripo kuti usumuke panhovo dzeurwere hwako. Mwari anoda kuti utozviita izvozvo. Hanzi ndini ndakazvitaura, saka kana ndirini ndakazvitaura ndini ndichazviita, asi kumbira. Come on. Kumbira. Hanzi naShe Jehovha, ndoda kukumbirwa chinhu ichi neimba yaIsraeri kuti ndivaitire izvozvo. Zvipi zvandataura kuti ndoda kuita? Come on. Saka kunamata handikuudza Mwari information ba. Kunamata hausi kuudza God as your errand boy kuti run around for me. But kunamata kuzvigadzirira sekutaura kwaita mutauri kuti ugamuchire chipo chavo chapuwa naMwari. Imba inogona itoripo asi inogona kusauya kana ukasaikumbira. Sure. Degree rinogona rakatodhenwa asi rinogona kusauya kana ukasarikumbira. Great controversy. Page 525 Ellen Watobva ataura kuti it is part of God's plan to grant in answer to the prayer of faith that which he would not otherwise bestow, did we not thus ask. Pane zvimwe zvinhu zvekuti tinogona kusazvigamuchira and yet Mwari akati ndezvedu, isi tofunga kuti zvagara hazvisi zvedu, asi dambudziko nderekuti hatina kukumbira. Saka hanzi naEzekiel, ndinotoziva kuti uyo akuda kuroorwa, ndinoziva asingakumbiri. Ndinoziva kuti uyo ari kutsvaga basa. There is nothing that is obvious. Kunaka makanaka sisi tazviona, but handizvo zvinoita kuti muroorwe. Kumbirai. Kumbirai. Tazviona mune maconnections akawanda, asi handizvo zvinokuwanisai basa. Hanzi naMwari, I have ordained these things for you. Ndoda kukuitira. Asi kumbira. Ukaverenga chapter 18 verse 1 ya Luke yatiri kudzidzai. Yakasangwejwa kana kuti parable yose yakasangwejwa nokuuya kwaJesu. Luke chapter 17 verse 20. Kunosvika painonoperera paverse 37. Jesu ari kutaura zvekuuya kwake. Ari mukati mekuudza vanhu zvekuuya kwake, ovapa mufananidzo kuti vanhu ngavanamate vasingarashi moyo. Verse 8 ya Luke chapter 18. Jesu akuti mwanakomana womunhu kana ouya. Saka ari kuvharisa nyaya yeparable iyi yemunamato. Ari kuisa munamato kwekutanga, oisa munamato kwekupedzisira. Zvorevei? Uri kufenda munamato panguva yausingafaniri kufenda. We are close to the coming of Christ. And kuti ugadzirire kuuya kwaJesu, it's prayer. Munamato uchakubatsira. Satan adisplaya nyika in its most attractive light. Zvaakutsvaga kuti usavarairwa. Munamato uchakubatsira. Satan waisa zvose zvaangakwanisa pamberi pevanhu vaMwari. Munamato uchakubatsira. Saka Ellen White anobvunza mubhuku rinonzi Prayer Ought. Why should the sons and daughters of God be reluctant to pray when prayer is the key in the hand of faith to unlock heaven's storehouse where are treasured the boundless resources of omnipotence? Why should the children of God be negligent to pray? Dzidzai chinhu ichi pashiri. Shiri ikamhara pamuti inotyora makumbo, inobhendesa mabvi. Kana yabhendesa mabvi, izvi zvigunwe izvi ameno zita razvo izvi zvinobata, zvosunga kunge chirimbani, zvosunga kunge vhaisi. The power is on the bended knee. Shiri kana yatyora makumbo ayo, nyangwe ikarara ikadini haidonhi, nekuti yatyora makumbo. That's the power of bended knee. Zvinhu izvi zvinozoregedza kana shiri yatasamura zvakare mabvi ayo. Teerera, mune simba mubvi rakatyorwa uchitaura naMwari wako. Stay on the bended knee. Mwari vachakuitira zvakanaka. Toda kunamata zuva ranhasi kuti Mwari vatimutse tirangarire zvinhu izvi. Munhu anofanira kunamata. Number 1. Number 2, nguva dzose. Number 3, asingarashi moyo. Ramba uchikumbira. Mwari vanokuitirai zvakanaka. Regai mufundisi huse vatinamatire mangwanani ano. Baba edu vanodikanwa, vanobata ushe panyika musoro kudenga, toda kutendai neshoko rauya nenguva yakafanira. Naita yenyu mataura kwatiri tine urombo, tairarama tiri vanhu vemunamato. Hatityi kufamba nzendo hombe netsoka, asi nzendo yakakura yatatya
ndeyekubva pamabvi kuinda pagiraundi. Simaita henyu mataura kwatiri mune simba mukati memunamato. Nedzimwe nyaya dzatakanamatira, takanamatira kuorwa zvikaita sezvanonoka, takanamatira vana zvikaita sezvanonoka, takanamatira mabasa zvikaita sezvanonoka. Toda kutendai nekuti matibuditsira pachena tisaneta kuramba tinamata, tirambe tichigogodza, ende imi muri Mwari munopindura. Aita henyu nekurekedza nzeve yenyu kunzwai tichitaura nemi. Tikomborerei kana muchinge matipindura, musumudzirwe nokuti zvakakufanirai. Tonamata muzita raJesu akarobva muchinjiko. Amen. Unamata ndiwe semuwani wemweya, nyeredzi yakupenya ingawe yangu, pamusi unotyisa kwazvo, ndichawa nenyerezi chiremba mumanheru zuva rawira, ndomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyerezi ndichafara ususu wa Jesu, ndomupa rukudzo narini, zvichandifadza mushawe ndarama, kuti ndikawana nyeredzi chiremba, ndichawana nyeredzi chiremba mumanheru zuva rawira, ndomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi ndichafara kuona usu wa Jesu, ndomupa rukudzo narini, zvichandifadza mushawe ndarama, kuti ndikawana nyeredzi chiremba, ndichawana nyeredzi chiremba mumanheru zuva rawira, ndomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawana nyeredzi ndichawana nyeredzi chiremba mumanheru zuva rawira, ndomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa